Makadini Salvonani tinofara hedu makadiwa Prophet. kwamuri kubva kwakamira sei? Tafambirawo dambudziko Prophet. Dambudziko nderei? Dambudziko rangu nderekuti ndine vana vangu 2. Vana ava vanopota vachivhunduka, especially kuma 12, 12:30 dzemanheru ega ega every day. Saka handani nguva ndichimbofambawo zvangu tichida kuedza kuti ndibatsirika, asi zviri kuramba. Saka ndamboti ega ndimbouya kunoku ndibatsirike. Mati vanopota vachidi vachivhunduka vachichema zvokutoti handitombonzwisisa kuti ndine chimbofamba sei. vanopota vachivhunduka. Sure. All right. Munoshanda kupi mimi? Okay, inini ndinoshandira kumochari, ndo kwandinoshanda. Mune muchita nezvei kumochari? Okay, kumochari ndinoita basa rekudhiresa vanhu vanenge vashaika vaya. All right. Sure. Mari inoda kugamuchira yatinenge tiinayo haizofa yakakwana. Zvizhinji zvinobva pakuda mari. okunenge usuke ukuthi uthandeni imali, kuda mari zvakapfurikidza ukuthanda imali okudlulisele ndo panobva zvizhinji. ikho kusuka izinto eziningi. 2400 yamakapiwa gore rapera yanga iri yei? Ya sure Prophet, tarangarira manga muri muna January ndine mukomana wandakageza ainzi John. Saka chakaitika chotamugeza kwakazouya amai vababa wake mukomana anga ashaikawo. Saka chavakakwanisa kuita nchoti vakataura vachiti ivo vari kuda mvura yemwana yemuzukuru wavo, nekuti vane chivanhu chavaitarisira kuti ivo vanoita musha mavo. Saka ini ndakatombozviramba zvenguva ndikati zvamuri kunditisa izvi hazviite, ndikwanisa kuzongodzingwa basa. Saka vakatombotanga shuwa buritsa 1000, ndobva ndatoramba zvakasimba, ndobva vachizoburitsa iri 2.4. Saka kutaura chokwadi nemaomero akaita zvinhu ndakazongotambira zvimwe zvezvo kuti hapana zvandaita plus zvinhu zvakaoma Prophet. Saka ndopa ndakazovapa haichokwadi. Vabereki vemukomana uyu vakaenda kwavakaenda, vakati toda kugadzirirwa guva remwana wedu kuti wese ane chekuita nekufa kwemwana wedu zvimuwanewo. Saka every day 12:30 iyoyo yeusiku vana vako vanotomuona, saka vachivhunduka. Zvamataura zvese chokwadi. Ndakatombozvibvunzawo kuti koindawa, saka ndakatombofungira kuti pamwe vada kuedza kufambirawo nemvura iyayi yekuti pamwe vada kutsvagurudza kuti chii chakaitika. Ndakatomboramba but Prophet nemaomero anga akaita zvinhu ka. Do good. Don't just do things because you need money. Do good things to get clean money. Mari kune imwe yakasviba, koita imwe yakachena. Saka haingosi mari chete yatinofanirwa kufarira. Tinofanira kufarira mari yakachena. Imwe mari yakasviba
Kana ukatengerwa dringi so unodzipwa naro because mari yacho yakadini yakasviba. Kana ukawaka imba so madzikirira ega ega because mari yacho yakadini Malingcolile. Tsvagai mari yakachena. Dingani mali enhle. Panodiwa mari yakadi Kufunakala imali elungileyo. yakachena. Usiyane nazvo izvozvo, wazvinzwa pa? Kutenda profeti. Usiyane nazvo. Ndichakunamatira. Ingodzidza kurarama nezvauinazvo. Hatisi tese tinofanirwa kurarama tiri kubhorodhero. Asithi sonke simele siphile sisebhorodeo. Mumwe anofanira kutorarama ari kwamutare. Omunye umele aphile semtare. Tichitoenda. Sihamba. Mumwe anofanira kutorarama ari kubhulawayo. Omunye umele aphile sebhlawayo. Tichitoenda. Sihamba. Mwoyo wako ngaudzidze kugutsikana nepawakaiswa naMwari. Inhliziyo yakho imele isuthisekela lapho wafakwa khona. Tiri kuita problem yekuti tese tinoda kubva kwamutare. Siyenza udubo lokuthi Tororarama sonke kubhorodhero. singcwatshwe emtare. Ipapo hapasi kufamba zvakadini. Khona apha uhambi kuhle. Unogona kutorarama kwamutare zvakanaka ukatowaka imba yako yakanaka kupfuura dzese dziri kubhorodhero. Gutsikana Umele usuthiseke nepauri. lapho khona. Haleluya. Uyai ndikunamatire.